Asvika panhongonya. Mari yanongonaka shamwari in this life. Money is so sweet. Abrahama. Baba ndo wangatodzima zvelight ndinoda kushandisa. Kuti saka ndoitira pamurima. Hanzi light. Yelo kuti tisa iwe chidzima rako iri kushandisa. Mwiti umwe muno. Naiwa ndikaenda uko unozoti chi. Later now. But apa ndo pari kuda zvakanaka asi. Saka ndoenda uko here. Ichimbodzima rako. Chimbotasa kuti uko muti wacho wasara wakawanda sei. Kuna zosvika pa1 bhazi muti wangu wangu uri muwani. Handichaitiwa. Zviri sei guys yo. Ndoita kuseri unoziva kuti problem yetika ndakangu ndiinde kuseri kwacho but kuti chokwadi ka light yacho ishoma. Mina ndiinde kuseri mina ndingobvisa kamera. Ndinde hangu kuseri kwacho. Teeroni zvinhu zvangu izvi. I'm sorry. Panchagona tondivherekere. Tondivherekere zvinoita koni. Ndo kunatsokuda uku kunongokuda ukachenekera. Muti unenge wapera. Unopere. Chatova chidhenja chamwari. Chatoenda padhenja. Saka ndotoitira ndotocha unza foni yona. Unza ya Dhai. Chitamwa ndivhonekera patsvaga foni ya Dhai. Kandiona nei. Wabhenangona rabara ndebe. Nondivhenekere zvinoitira nditsvake pabheni. Ngoribata pabheni lapasaka. Saka nasi kune mushobho wacho. Muku. Yana uinda wana pabheni. Zvobuda here manje. Zvomile. Ndipe foni yacho iya. Isabasa. Ndipa ndipekera yawu. Kambo ndipa ndibovheneka neyako ndozokupa ndapedza zve. Ndiriza levu kandivherekera. Mira.
ndabaya zva ndiri kuri netonaka ndakoniwa isu ndakoniwa kuitira zvinhu ichindodiwa zvachishadi kudai apa zvazvii zvakubuda apa Jesu Kristu. Technology is now running away from me. Zvokufamba sei ndokuti ndikabaya paunozwa kuti chiri kumanya chiri kutiza chegereji kweyave chiizvi zvairi kuita izvi ndoda kuti idzokere pakamera nditi kuti vhidhiyo ibude ita kudai uso pamusoro uzoshaiwo dhora rekusimudza mudenga. People of this nation nditenda kadai excuse me ndasiya mvura iya hatichaoni futi maikira chaisa chiri kuri zverichi right ndambomwa mvura yangu guys. Wait, excuse me. Hi people, amana magesi asaita jealous guys. Sola iya chachambotaura masikati nebhatiri mazviona kudoita mabhatiri veve kana mbudu yako yakasimba dzora dhoro Dhai mukuzi dzora zvidho kana mbudu yako yakasimba ka I urge you to buy mabhatiri chaiwo nyangwe rikanzi 500 nyangwe rikanzi chika I think it's actually worth it. Tasamone nebhatiri rangu ka ndoraswera richingenga kubva masikati kusvika izvozvi rachiperesvedza kuma7 ka magesi aenda makuseni handiti saka bhatiri raswera richienda kubva makuseni kusvika izvozvi rabva rapera moto kuti gwerengede kutota danger zone. Saka ndo disadvantage. Obviously cheap things cost. Now zvakukosta mwari utoita live stream ndikuita live stream ndakada andokupawo dhora nhasi chiti thank you sandazuti yawe alright. Saka nyaya yangu ndaira nayo pano guys ka this is what happened. Hati pepe masikati ndaita live stream tina vashow ndaita live stream tina vashow ndobva ndatoti achii kuna wachida kuti timanye mutown because ndambokudza pa story time yanchiti kuti kaenda kuchikora uyu akazonokona ndokwana mamwe mauniform ake ekuchikoro. Saka zvinoda kuti this week ndandifana kuita sei kuita purchase those uniforms muno mutown. Saka vana wachina muku ndo vanoziva kunonzi kwandi kwamaira mustrict NB makatenga mauniform ako munzwani no like shop yachoni hachazivi but unonzi mulagaji. Saka ndo mama akatomba kuti munofanira kuenda kunonzi kulagaji inangu handimuzivi mulagaji umu. Saka ndobva ndati una wachiende tine kupi kulagaji but tisatoenda kulagaji obviously pane 1 or 2 personal things zvatatichita wachindobva ina ndibva naenda kwangu. Inopa kuenda kwangu kuya pane zvinhu 2 zvaitika. Kadhi rangu rarichinetsa kuda sei kadhi rangu rarichinetsa kushanda richinetsa kushanda kudaro ndobva ndainda kwandakavhurira ndobva ndati ndikukoniwa kuti ndikwanise kushandisa kadhi handisi kuti chikuitika ndiri kungonditi dzokera kumashure. Hino paye manje ndaitirwa zvose zvanaka ndikatofara ndikati finally ndakukwanisa kuti kuchirishandisa zvasvika mamwe matransaction but ndofunga kuti uchiinda kundoita zvimwe zvirarichiramba ndabva paipai ndatoenda kuna washi ndikati kuna washi nikirikini inonzi chii zvangu zvaita ndokundomirira paipai zvakanaka zvikadii. Definitely ndane chidzidzo chokuti ukasvika uko mutown ka usati waenda kure gara watsvakana nevanhu vaya vane zvebhibhi vaya vekanzuro kuti tisazowana wadiwa kulembewa. Saka ndinovavhima vanhu vaya ndavhima vanhu vangu vaya ndabhadhira 120 bond yangu yeparking zvakanakawo hapana chakashata tapezerwa zvakanaka. Ndikati ndida kuti because inini pandaida kuema kuti zvinhu zvangu ndizvindise mangwana nebhasi zvadhai ndosakangona pane tunhu utu. The reason why ndaisa tunhu it's not because ishow off ndakuzokuudzai zvaitika panyaya yezvinhu izvi.
inini previously andakataura kuti patikaenda kuchikoro kwana uyu handina kuzviziva kuti actually handina kuzvifunga kuti ndingafanira kuinda nebedspring pandazonosvika nekumadhoko kuna vana vaya vazhinji vanga vane zvimabedspring. That's the reason why I bought this one today. Handiti, but initially tatomesa nemamwe magumbezi but kuti kunopisa gumbezi anozodi aringazonyatsi kuita zvakanaka. Ndova akabata tochi ndimukudzei omi ndobva tichirega tikozoti maybe this week tozopedzisa chibedspring ndokuti kuna Washi ndio unoziva kwazvinotengeswa chihandi. Washi ndokurikomenda kwamahomadi kati kwamahomadi hazvina kushata chihandi kwamahomadi. Washi akatomboniti kunogona kwavhagwa ndikati vanhu vanofanira kuvhara na5 iko notasati taimigwa dzidzi kuma4 handi asi ndati handi pepe chinzwa yekunyumwa kwanandaita ini ndati kuna Washi handidi kuinda mustriti iyi because mustriti umu normalika mune vanhu vere anomaziva kuti kunenge kune vanhu vakaita senge mahwindi vanongosvika kuti pinda apa wopinde pepe wobva wati iwewo ndakambozviitirwa ndosaka ndazviramba because I remember this other time pane zvataitaga maquotations ndasvika pepe ini ndikatofunga kuti kubatsigwa kane vanhu moyo chena vati pinda apa pakapa izvo kwani akazotanga vachindidhimanda mari munhu yaya kunditi iwewo ndindakuudza pekupaka saka ndakuudza pekupaka pay me because waita kuti chi moto yako isabhadharwa nekanzuru. Ini ndakutosanga kuti iyo panepo pakanyogwanzi free zone manje vaivawo vagoni kaukada kuita zvekungwana because vanobva vakodhana pepe vanouya vose vokomberedza mota yayo saka unotozoguma wadi wabhadhara imwe mari pepe. Saka zvakaitika last year ndova ndati kuna Washi ini handidi kuita sei kuinda mustriti iroro because last time zvajesu kristu vanhu vavo vakandiita zvandisina kufarira ende futi even if uchifanira kubhadhara kanzuro yachoni vanouyawo kuvhiringidza vanhu vemustriti imomo but I didn't know kuti i1 way ndokuchibva ndadipepe ndobva tati ngatiinde kumusoro uku because I remember kuti patikambonokolekta magrosari ekwamuchaini ndikati street iroro ndakandopaka ndikatobhadhara chi vanhu kanzuro vangu zvakanaka hana munhu wandakanetsana naye ndikati kwangoona munhu anoti pinda apa ngatimupfuurire because vanhu vava vanoda mari after wava kuti pinda apa even though paine kanzuro but those people vanonetsa. Tasvika mwanga aripo bva totanga kupaka tikati akana tatobhadhara kudhara saka tataka tiketi yedu yatiri kushanda zvakanaka guys pasina kana mboti tabva pepe taenda kwamahomadi kuyamusa ini ndasitogoziva kuti iripi ndachingotevera washanoziva ndati chakakosha ndechichichi nekuti amwe akazi kunopisa mofanira kumuvigira ichi handiti zvakanaka. The next thing takutsvaga mosquito net inodiwa kuchikoro mwana zvikanzi vanhu muyame hatina mosquito net ngati sezvo vati havana mosquito net tondoitsvakepi mungaziva kwatinonotsvaga vati munoenda kumachina shop ndokwadzinowanza kutengeswa kana zvakangonaka tikabva pana kumachina todi icho chinda kumauniform kwacho kubva munoriva kuti kulagajuku ini handi kuzivi tondotenga inini bhozi aim yangu yairi yekuti mangwana ndomuka makuseni na5 ndoenda kumabhazi ndondopa vemabhazi zvinhu zvemwana zvokutoti izvo zvinofunga akangotasashira kuti zvinhu zvangu pamwe zviri zvodi zvosvika anytime soon dadi pepe alright ndaona kuti message ndeyechii ndibva ndati kuna Washi zvozoita here kuti tingoisa chichira choti chakana zvimaputiwo nekachidhiringi nekachidoi netusafe sezvo zvimwe zvinhu zvandandichifunga tichori zvakashota chirega tiwedzerere tawedzerera arimuona chitagaiti ichi kundigwadza pazvese mozotichika ndaona kuti ichi chindaifosa uchibata neruoko tofamba todzokera kwatandiri handiti ndobva ndaona kuti izvi ndasamusaga wamka hatikwanisi kuzvibata nemaoko ndobva ndati kuna uyu ngatenge saga ndobva ndatenga saga zvakanaka saka mva ndatobuda pepe ndati tinotoisa tikwasara samusaga tasamusaga tosenga todzokera kwatadi kwatakapaka ini handizivi kuti ini pandatenga chisaga ndo zvanaida kuita uyu achabuda akatoti chini bhosi angambe ngati indai munotora mota muendayo kungati aiwa ngatichitora saga tasasaga tofamba toenda nazvo zvinhu ikoko pane kuti tidzoke kuno ndatomboramba pepe ndinoda kuti ndiwe kuno kazviiti wadii pepe
wabuda kundizvondivaraidza chii ndobva kuti ndipe saga rachoni asi tosangana imi ndai munotora mota ndiye ndiri panapa nezvinhu ini uyu kudzokera kundotora mota guys ndadzoka pepe ndapinda nemusitiriti izi one way in one way yacho inodai ini manje ndandichifanira apa ndakasiri kutozviziva guys like seriously speaking but because of zvaitika nhasika handifi ndakatambira kusadi kwamahomadi what because ndanditi chikwangwani chakanyangonzi one way ndandishiya kuti chiri papi kati one way chikwangwani chacho chiri papi zvikanzi one way tatokusungai maimwana apa ini manje asida actually ndangozoona vasvika mapurisa yaka but ini ndandiri busy kufamba ndichidaiso chifamba mbichana ndichitsvagani nditsvaga washi kuti washi wacho ari papo ndisingaoni kudai kutsvaga washi handimuoni katasi washi wadzokera mukati asi pane chakakangamwa kumuchaiwa memwana kutasa kune vakadzi vanotengesa masagava hakuna munhu saka muondasiapa saka wagoindepi apa ndiri kunanaira izvo polisi chi ini ndiri kunanaira handiti ini ndakatarisa kuti ndakadaiwo so ndichitsvaga wacho kuti wacho waindepi ndikati hangamboindi divi iri because ndamusiya divi iri polisi iri kubvawo nebe ndikuseka navo serugare is not even funny polisi iri kundinyangirawo ichibva nekuseri kwakune dzimwe mota ndokudani mamaneja ipapo because mota idzodzo dzatingangofanana ende dzanzi dzakanaka dziri kusaidi reikoko kweyekera uku inenge ingori mahumadi kumhiri kumagrosari usasuka handiziri kuti neri chii futi mahumadi futi iyoyo ndokwavabva nako one ukuya nesure one ukuya nemberi one wamira akadai chimboma chake so ndikushoshodhi kumupurisa wadoza maita sei atonditi so kundimisa wemwana uyu mwana yabva angodaiwo kuvhura dhoo but ndandakariloka ndati chii zvikanzi handi yekukamba ngandeita sei zvikanzi failure vanoiti failure to abide by the rules kana kuti failure of obedience amendo zvavazondonyora ikoko ndati abo no problem andakana ndomboita nharo surprisingly ndangoti abo ndikati nangu anoziva kuti i one way because nangofungwa mota dzese dzingopinda muno ndakambodzionawo dzimwe dzichipinda muno saka nangoti fungwa kuti nongotoinda tichitopesana tichoinda maona manje zvikanzikana matovhuna mutemo ndikati bo ndokubva zvanzi itovhunai pano ndikati aiwa muchigai kuti ndivhune pano nokuti ndovhuna sei imwe iri kuya kumwe zvikanzi nevakadzi vangu vari pamusika nevanhu vanyasaona polisi ichipinda mumwekereka vakautanga kuchinditipira after polisi yapinda memwana mumota kwakunzi dai matovhuna zvenyu ipapo because manje polisi inotokunhongai inenge iri pamirapo apa polisi zvikanzi nepolisi ona kutoita basa rokuti vatipira isitatopinda kare zhandekukamba tatokusungai ndati handisitomboita nharo zvansaka kuregere kutyora ndikati ndiri kutyora but ndiri kutya kuti ndikaita zvakadaiwo soka ndonatozonodhuma apa ini mota idzodzo mahushi handizomaaafodhi kuti ndikwanise kunge ndichimaita zvokuti ndikwanise kuona kuti agadziriswa uku kwakamira vanhu vari papapa nezviseko zvakaita zvidenderedzwa handizi kuti ndo mabaundari here iwayo ndikasaka ndiri kuda kuzama kuona kuti ndoita manuvha sei road handizivi kuti mastreet handimazivi but apa pakati apa panenge pakati uku mahumadi inenge yakatsemurwa kudai so unopinda nepakati kudai wakatasa sekuti unoenda kuyekera kupolisi koko ndo kwandabatigwa maimwana mapurisa apinda Washington candidate and I'm thinking where is Washington ndavhuna kudai ndatovhuna ndakatoleza ndiri kutovhuna maimwana ndichidongorera zvikanzi kutsvagane ndikati handikutsvaga pane munhu andikutsvaga zvikanzi ngandiyekukama ndikati hazviti kuti ndiye netisina munye because haatozozvi ndaenda kupi washuya ndazomuona ungozobuda from Norway takongoripi zvikanzi mandidarika sei zvikanzi kochi ndikati atosongwa handekukamba watamira akadaiwe uchiziguru hamira akadaiwe sewachimanja kwanzi chi kati kwanzi ndapinda ne-wrong line kwatonzi izvozvi titoinda kuCentral mind you it's my first time kundonyatsa kupinda muCentral kuseri kuya ndati
Tamira, watiyekerawo. Chisaga ichi, guys, imagine chisaga chandatenga kakuti tisenge nemaoko kudai, so we could have avoided that fine yatazobhadhara. Zvirimo mukati momumwe kuti aigona kutinga pamusoro kudai, so ndo zvatasungirwa memwana nechiyekera changu kanzi nemabhusa washamwa ita fast shamwa toenda shamwa kutoti nonoza mabhusa aya manje tati naye mwari indanyanya utadzeko asi kuzora nhasi tinofangoindika why inini manje mupfungwa mangu ndakufunga kuti iwewe Washington, you are the problem. Me ndakutofunga kuti dai washasina kuti ndai munotora mota mbuye naye kuno tasingafanira kunge tasungwa tini manje handimbotauri nyaya izvozvi asi ndida kutozoitaura leta kuti honzeri ndiwe dai wongosina kuekera iwe tangostenga zvisaga zvedu tasambosungwa maona manje ndadipepe oti confusion ndandozoita kwanzi ndaleft indakuda kupinda right guys kundodzokerazve kwakuchiuya nedzidzidzima only coming ose anditozokuti I think ndandane confusion kachizondoita sei pepe apa manje I was thinking kuti mwari patazama wamboshasa kadhi raramba zvese izvinhu izvozvi zviri kungoramba kushanda saka ndinoswaipa sei kunhu kwacho ende iri mari iri kuda kuswaipa ndo zvakanga kuuya mupfungwa mangu manje saka ndabva kuita stress pepe apa ndakangoti zii handisokana kutaura nemunhu paprisa kutotaura nyaya dzawo dzemabhebha avo uya kutoti ndakufonera kaiwo pane munhu ambotanzwa akuona kusiti rakati guys mufese yakutoti kana paunofana ndatori kuchimaoko changu imagine guys iwo uri nestress ka yekuti saka imari yekuti ndinobhadhara kuvhuna kwandaita mutemo wokupinda neland racho kuti kwanzi wapinda nerong 10 ndo stress yandanga ndinayo apa varume havari busy kutasve zvimoko zvavo. I'm thinking bro stop talking please because iwoka wapinda mwana ndavhuna mutemo wakutanga vasikana vako wakadana nawo zuro zvichibuda here guys ndandichanzwa chibvunzo chichi pukaka apa ndagwadziwa ndibva ndati alright these guys are no serious ende tatongosvika vachingotaura nyaya dzemabhebha awo iwayo ndanzita kuti left une license here ndikati ndinayo ndobva kuekera kuleft kuyetainda ndikasaka next ndoita sei zvikanzi left futi taita left tasvika pepe zvikanzi unoita futi imwe left yasvika nanoona pane ekerapo sikaini I think ndatoona sekutoti mwari I think ndo paperera sarungano rwavherisa muzuva ranhasi tochitongoita hedu pano paCentral zvatovharana nenhau yemasaga iwaya saga iyi guys the pain I think sagara handitomboti munhu ndisagara ndoda kutogara ndakatarira kuti iwe mufesi wakandisungisa zvakandigwadza iwo apa pakatasvika pepepo zvanzi apa pakaekera apa vanenge vachitaura vari chilled memwana apo wakusunga iwe ndowane stress hauchazivi kuti woita sei memwana apo kutoti jesu maybe dai vanipakana warning zvayo zvitori nani ndati saka what's next zvikanzi makutopinda mukamba mukamba guys ka upinda mukamba ini hangu hambokufariri zvachose that's the worst thing I want to do in general because kuti ukapinda mukamba the next thing ukuti key yako kutopera kweupenyu hwako hwekufamba neekera wakazvigarira kudai unotongomeka shuwa kuti unomuka kuzupuko every day kana kuti kombi saka bva ndatanga kufunga kuti mwari zvinodzvakatora vherisa wakapinda chipinge kwandada kudadadada nako ndichitoti ndovhiki inowa ndoenda kuda marari vasikana mboenda kumaprojects angu imbotendera mibhabhu ndikatoti kana inini too late ndini manje I'm now thinking kuti patakupinda apa it means kuti ndongonoza kuda navherisa zvondotoitaka inini nyangu akati peki because the fear yanga ipa kuti handizivi kuti mubhadharo wangu muteerwa ndofanira kuita muripo uyu imari ndasingazivi so ndobva ndati inini mupfungwa mangu I think zvichatongoitika ndezvekuti I have to deal with what I have background kana vatora mota it's fine ndinoisiya but
That doesn't have to stop me from traveling. Ndatotanga kuona chinotsvaga bhazi rangu rinonodara kwaMutare, ndotanga ndaatenda ndodzikira bhazi rangu masape, ndoatenda muchato waNyasa, ndondoitawo hitchhike nevanhu vachoni vanenge vachienda kumuchato. From there continue kundobuda Mutare, Betnaf, kuchinda kusvika ndasvika Chipinge, ndakutotravela nebhazi. Guys, this is what I was now thinking kuti that's not gonna stop me. Ndakatore mota but pama ndikutozofamba ene ndikutozofamba ndichita zvemuchovha izvizvi, ndichira zvimota ndichinda because ndatozvikoniwa because apa ndikangofunga kuti muno muCentral mobudika, hamungambobudiki zvachose. Guys, tapinda wati mitsetse mota inga iri ipapo. Guys, papakaita kuti magude kuzara kuti mapenzi, maekira, dzipi nedzipi dzina mapuleti, dzine mapuleti zvose, uchifunga kuti saka mamwe maslay peanut panapa asungirwe aya, saka mamwe mafesi akangoita asungirwe panapa. Ona uchiona kuti amwe wacho obvious mushikashika wangu wacho haungatoripo mushikashika, yakabhomborwa mota. Saka manje ndikava ndafunga kuti no problem, andangomuona kutaura naye, akangonyarara because asingazi kuti mubhadharo wangu wandikufanira kuti ndiwe mari, ndobva pangori nenyaya yangu inoda asikabasana nazvo. Washamboti baba mahwani chaiwo. Tikati manje ndikati une kadhi here iwe, because iri riri kuramba richazoguma rabhurokewa. Akati kadhi narasara nacho, kana asina chinhu chakachaita sei, chosina neeco cash. Tofola chii baba ekera kuti chite okikeshi woita neeco cash. Utanyobva mubhuku vanoti hanzi tinoda kunobhuka munhu, vatibhuka mukati mebhuku muya, vatibhuka paya unyogwa bepa rako, wapedza kunyogwa bepa rako kune bepa ririmo richingokandwa kii muchibhukiwa muchidero. Ndikati so what's next? Apa guys, imagine handi vaderoka vanditi iwe todi it's not even funny. Mupesi wako kuti yazvikanze atidi kuitira vakadzi utsinye, so zvototongokuiteka takutongokubhukai mundobhadhara mutero wenyu nhasi. Hatikushuti saka tsitsi dzako ndedzei dzakondita like seriously speaking tsitsi dziri papi because wanditora ka wanditi chiuya uye unobhadhara mutero. Saka tsitsi ndedzei ndiri kungobvisa mari dzangu still munhu wese ari pano watongosvika kungotevera inti akapedza wonzi ndakurumu yakati ndobhadhara, ndakurumu yakati ndobhadhara. Saka udozama udaita nice yay, like seriously speaking hakuna kana niceness yaunayo. I wish ndandabata zita remusikana yeye kuti wanga achimbonzani musikana ngatinzi bhebhi rangu, because bhebhi ro ratangwa zingamboti but ibhebhi ringe rechinumber 4. Guys, and I'm thinking, mapesa akutoita zvawo mujolo, acha mujolo ari kufamba achijola namota mangu. On top of that, utanga kuti angwe nice, but you are not even nice, you are jolering. Saka dai rakachitomujola, angodakanzizoti dai vangotaura nhasi ndandatotaura kuti iwe uri kujolewa, iwe uri kujolewa naofisa wangu ari paekerapo, vakujola ende be careful. Guys, also wakarwadziwa nafunga zvinhu zvakawanda. Ndovachi ndati notoendepi apo wati kutukwa kwakutywa munhu ipapo. Tadi paya tafamba paCentral paya because kwataida kumboenda neNgirikini, kwataida kumboenda unozoribata hauribati because you be stressed guys. Saka ndatafamba nawashe ndatahande nambofunga kuti rega nditi Washi ndanotsvagako mosquito net shamwari yedu tiindise zvinhu zvemwana mangwana. Ndozvandanda kutombofunga kuti stress yangu yekuti imari yatikubhadhara yabva, ndakutofunga kutoti Ngirikini uyu wachakamanya akaenda kwacho kuri kunzwi maChina kotengeswa mamosquito net. Indosara ndiita zvemutero zvotori unonzi iwowe wacho uyu punishment yangu zvotova nani, toita kill 2 birds with 1 stone. Ndova ndafunga kuti komukati macho ndikazonosvika ndikaita struggle futi ndoita sei ndisina munhu wokuzoti abatsira neni pakufunga. Tasvika paya tapuwa chipepa, vamwe vari kurambirwa, vamwe vari kunzi mhosva dzako i70 vakutsirana mapurisa aya vari kukutsira mumwe murume isitangonyogwa paya tatopuwa ndobva tatopinda. Zvino manje dambudziko racho tachiona mikova miviri.
pakona mukova miviri pepe uri kungofamba uchifunga kuti direction ndeipi ndobva ndatotanga kutotora nharo nawashi ngati iwe washi vanhu havasi kupinda nekuseri uko here vachibva ati apa paparipo regi patara ngati ayushuwa pasiri kumbobuda kana munhu kana pari kumbofamba munhu ndobva nigirikini ndatoti ndatitesere tivhunze baba tiri kutofamba toa zvakanaka baba apa ndomwako akakurisa kaungari pasento ndomwanga akateerera conversation yedu ichitira kuti apa ndipo kari kuseri uko ndobva ndatoti mavadii ndoda kuvabvunza wati kutukwa kwatedwa zvikanzi pano hapasi payakera kana musingazivi masvika panzvimbo dzevanhu munobvunza musatange muri kufamba muchitengesa mbanje panapa haisi street girl nanawashuya tangoramba takadai so tangoatarisa vapopota baba yavo vakabata dhiringi ravo resitoni handimbori kanganwa I feel like ndangaifanira kubva ndabuda kana afanira kutsvaga dhiringi ravo rangu resitoni kuti ndinyazoona kuti why ndatukwa munhu anga akabatawo dhiringi resitoni ndanguri mwawo dhiringi iroro ndobva baba vabva vatuka futi mumwe izvikanzi chifamba eminde nepapabu vachaenda nepanhu pepe tatukwa hedu ndobva tangoti maita basa tapedza kutukwa katatu maita basa but tanga tatukwa guys tabva titanga kuinda pepe yabhasa raripo tokuinda muthird munya mamucherehwa muthird munya kwakusvika vachiti kinatiti zvakokesha tina maekera maminzi acho niwaye kuzvita mhosva yepa yanyogwa mubhuku ka yaichinzi yaichinzi kwanzi vabvunza kuti mhosva ndeyei handiti kumashure ukoko zvikanzi naekera namupurisa failure because paitwa obedience but azoti matauriro aiita kuti obedience ndeyapi but yange ikanzi failure to obey the rules failure to obey when did I fail zvikanzi kutopinda nemuekera waita uchipinda nemuzhira iyayo wapinda kutoita failure kuita abide by the rules failure of obedience ndiyo yatakusungira nayo kati but mandiudza ndigara mberi we ndandafunga pamwe uchanditi hanzi varamba kuuya kuno ndotonzi failure to obey ona manje kati kwangondiudza wandikabvuma zvose zvikanzi mumabhuku ekera munonyora kudriving wati munoekera kamwe kuprofessional pane mitemo iyoyo saka ndo failure to obey ndingangoti hazvina problem tovapuwa chitu vachaenda ku3rd floor yedu yataenda ku3rd floor vedu maimwana guys mapurisa andotuka please wavhura umwe mukadzi anga aripo pamberi angambotuka kapa downstairs apa wada kuti aitiwe chipepa chake mukadzi anisi kuti I think angaenda kuri wanga atorogwa mota yake vavagaita vechikuru mai vavo zvikanzi musada kundimanyisa panapa munoda kuita zvokundimanyisa ndinokuitirai mashiwa ndinokuitirai musandimanyisa batai kendokuudzai anzi batai moti tinokunyora zita renyu kana maisa Kim kati mebepa mutanga makanda Kim avakazi ungoripo kangotyora ukati mwari dai mangondiona umwari veisraeri because zviri kumbera handidzi kuti kunei tasvika kumusoro kuya maiveve zvisinei vanga vachifamba vachingotenderera tsvaga hakuna anokuudza uringotsvaga wega uringotsvaga unga uchiinda maiveve ndobva watoti kuti mune munhu imomo havana kunoka manje vangosvika vakati do akona police officer mbo vangoti ga ziso sezvizvi maimwana iwe vangoridzosa do kwakurivhara maiveve varivhara vovati gogogoi maiveve kwakuzoti kamini in this world unosazinongoka kana uchange wari panapa ndipamawaika oguma wakusteka because ndinofunga kuti maiveveka nezira ravo asikanaka nekusofana kwavaita dho fana kwaita dho nezisa ravapuwa naofisa ava vangokommunicata vega with the eye. The eye was the one that told you kuti wangu do arivhurwi you know after one knock ndokuti come in after that come in ndokuti uri kudei
vareshi unodei taura nyaya yako wadii ndomutere wei wasungirwe chii wotaura paya pandoda ekokesha atiti ekokesha tina minzi idzodzo saka inondotesa kunzi I don't know ko kadhi zvikanzi kadhi namai vakutoziva stresa kuti manje mukadhi mangu handizi kuti mune mari watotasa kusaidi vatodaiwo akaita sadivi mai mwana mai vaiva ndakavatasa kaino kana isusu manje kati kadhi rangu handifunguri rinoita kachirega tifonere noshuwatiwo kadhi rake hamene kuti kachirega kuti tirwe transfer uiswe mako tozondotamedzei takakomba zvaramba zvose takamira paya paya tangoti zotonawo achitatarara kasi toita sei uyu kasi ndapata nhasi mukoridho apa tamukoridho muyamya amene zvinozomboitika vana vanozongowanda from nowhere mana ofisa kana kuti nditi ndo vana indichaji vacho kuti ndoti ndo vana shefu kana ndo vari apa kana ndo vachii I don't know kuda maasisitendi asi mango hanezera rainda kurava kuti kana rainda kudaro kuda vane zviposition zvavana zvoplus kana wouya kubasa havana uniform vakapfeka hembe dzavo vari kutokomendana mama ndikungofunga dhirezi acho hatanga zina mbondinakira maybe iraziso rehasha guys because mai angu akapfeka jujeti ravo I think ranga rakanaka but because ini ndanga nchibhoikanaka I felt like that dress was not nice because uyu officer mwaka mama mwafanira mbonipiwa dress renyu mama dress renyu ndinorifarira indiri kuita stress yekuti yatogwa moto vanhu vari kukomendana dress like seriously is just a black dress ravakapfeka mukoridho nebhachi ravo newigi yavo yange kangokurawo kudaiwo so mai ndatobhoikana zvisingambotoiti kwete zvekuseka ndabhoika anaka ndobva ndaita sei indifungo ndambofunga mwoyo kuti tovabvunza kuti nhai vanhu vanochinja mari vanochinja kupi no ngandisei amaita muchindisirawo mastar because guys it's not easy kukuudzai havana zvezvitika muupenyu hwangu umbofana mumbokandawo mastar guys thank you kuna vanombokandawo mastar imbomakanda ishuwa it's not easy at all right vadero paya madha vaivai excuse me vadero paya vari kungofamba achikwira nekudzika vaona kuti vanhu vafo mukoridho amene munhu angokomandiwa ipapo mai mwana zvikanzi ivekerewo gadzira vanhu vako mulaini ndo zvasikati pakoridho vanhu ngavagadziwe zvakanaka mita yatikaiswa kuitwa mapegisi kudai gadziriswa tichipegwa mukoridho muya makangonyarara wakati zii ndobva pazouya dhisa dhagaya anga akaita zidhudhu zirefu rakaita zimusaladhi achikuti zvakaoma mana mufisira kujewo munhu mukoridho ndobva chii atotanga kufonera vanhu achitoti ndisiriwo mari pakati because vati hatidi ekukeshi hatikwanisi kuzvita hatina maminzi ekuti tite ekukeshi yacho toita neswipe
God. Guys, network yangu yange yenda guys. Ndokurovharwa dhoi rudresi. Network yangu yanga yadona ndadzoka manje. So yeah, takuzona ndabya tarongwa pepe. Ndobva chi yadada kupa mfesi yawazo uya mukorido. Vana mutiko now yako ndeiwo dambudzo rako rawaita nderekudii nekuti unge tichisanganewo pano muzipara nhasi mukati mekorido yepaCentral kana mfese zvaitika ndezvekuti mudhara wangu wafona saka afona ndati chega ndingodavira ndivaudze ndikudrive panangobata foni kudaio so chida kuti ndiite zvekudavira ndobva vatouya mapurisa vakatota tokusunga saka wasungirwa iye kuti waachitaura pafoni ndiri kutoita ndichikutipirewo vanhu in case mangwana unogona kupinda mutano but hausi kuziva kuti pamwe ndo zvavako iko zvino nawe kuti ukaonga wakadai foni iri kusungirwa vanhu vatobhadhara mafaini kunasi kutonziwo ketu kutoidai kutoichuruta mari kutoita kuti wanga wakabata foni chidhiraivha wasungwa munhu ya vabvapo pamwe baba futi vanga vakanyatsokuti achimbinga vasvikawozve vakangobata mabhonzi avo rikati kweiwona uendei iwo wateverera gai ndachakonfuse nawacho ndikati kanotodii zvikanza baba kana moziva kuti zvokumirira munhu kuti akuirekera zvogona kutora nguva saka zvamokwanisa kuita itinotsvagai yekera mabhondi pashapo ndo kwatatinamba kuti ivo vatoti motsvaga mabhondi ndo muuya muchibhadhara ndobva baba vatinotsvaga kuti towanepi mabhondi ndikati nana kwandoinda ndakusara ndakagara pano ndikati ndazvanetsa kuti wasvika inochaita hangu live stream yokuti ndangambovati pano handizviiti ndikanda kuita live stream ndoti kana pane munhu ake ari padhuze nepano paCentral ouya undiswaipira ndoti ndomupa mari yake iniyekera mayusi acho akanda tofunga paya Washa akati akana zviti wachitikamira tobva tanotsvaga mariya yanga iri because mutero wedu wanzi 2000 bonds 2000 bonds ukaita inofunga nemarendireti munoziva kuti inenge iri mari yekuyusa 2000 bonds ya kuti waita nemuleni risiro wanga ari sure kwangu wabata foni watiwo 2000 which is correct handisi kuzviramba zvose ndosaka panapa ndiri kutoti inini mhosva yangu handatomboramba yanga iri yekuti ndavhunira muleni risiro ndoyandakatokerekwa ende leni racho handisingazive asi now haundifi wakandionazve ndichimbonanavira kuenda nekuti kwamahumatu handitodi actually I feel like that area hainyatso kundifarira spiritually we are not friends like seriously speaking then because ndada kuziva kuti saka zvimwe zvikusungirwa vanhu zvii zvinhu zvandingazivi uyu mwe wabhati indasungirwa nyaya yekunzi failure to display mutero wemota asi mutero anga anawo ndofunga but panzi hatina kuuona kwawakauyisa vavaratidza kuti uyu zvikanzi no you didn't display saka takusingira mhosva yekuti failure to display mutero wemota wakatoibhadhara 2000 kuti ketu tichiri ipapo zvakare kuna vamwe vanhu vaenda ndatofunga hangu kuti saka time patinombotogwa kana kuti nemapurisa wanga angopinda mumota ari 7 handiti definitely most people they will be thinking kuti ini ndapindwa nemapurisa 7 kana kuti mumota mangu rega ndingovapa something so that handiende kukamba like it's a lesson yanachodzidzowo like obviously ndakambowa it's not the first time yanambopindawo kumapurisa ndakambopinda but I was just saying kuti sometimes munhu anogona kukwata kuti ndikaringoenda ndonobhadhara mari yacho yekutaurwa pamwe itori kana $10 kana 20 instead of iwo pamwe uzodii kuzogumawo kuita zviya zvokuti rega ndingovapa something ndiende inongonobhadhara chi $10 yako urwa pasi. So these are some of the things anguchi chanokungoti ndadzidza hangu but tichiri ipapo magetsi ndo atozoenda ndada kutoti guys mufana kutombondibatsira kunyora tsamba yangu ndadanasa kunyora tsamba kuna Dhai kuti Dear Diamond ndoda kukuudza kuti zvinhu zvao waona uri kutambira nhasi muzuva ranhasi zichiva namandadzi ukangofoira Dhai handokurevera nhema uchakonzera hati break yeupenyu hwangu nemhaka yekuti ndahwani kusungwa namapurisa suro ndisuro ndakasungirwa ice cream yako muchivhu ndikaenda kukanzuru kanobhadhara 5000
nhasi ndinhasi zvejesu kristu tosungwa nemaprista kuti ndapinda neland risiriro nekuda kwako Dhai ndezvadhai tindatu dhai zvese saka I think nhasi hana energy asi mangwana akazoita live stream yangu ndane zvinhu zvangu zvose ndichinyora tsamba ndoda kuti mundibatsire maloya wangu aya maloya list ndoda kunyatsa kuinyora ndotsvaga envelope tonotsvaga envelope yangu tambotarisa mumahoma dhandakona envelope maenvelope handizi kuti anotengeswa pa anoti mafamasi anotengesa maenvelope rekaundendenda kupost office ndoda kutsvaga envelope ndotsvaka bepa rangu regwavha ndonyorera Diamond tsamba yakareba tsamba iyi ndichanyatsa kunyora ndipalive guys amanaka ana angu zvakawanda zvekumwe zvokutaura zveshuwa endai kupolisi guys time because unotozoona kuti pamwe kamari kacho kauda kumupa iwe kuti it's not even worth it unozvibhadharira enda kugovernment zvotova nani zvotova nane zvazvo saka guys I think that's pretty much it kunotengeswa hanzi kukingston ndokunotengeswa kukingston ndokunotengeswa maekera manhankirani maenvelope iri bho guys ndakuinda guys bye tionana bye saka handichanyori iri bho ndakuenda